Nana kupita next. What? Eh, no bude sina kusara. Kwasara. No shande left side. Left. Hey. Yes. Ah, yes. Yeah. No, Zurubana. Zvitinha. Yo dalo mi Anthony, mesa. Ai, segura, mas não pode dar para não pegar você não vai fazer. Será que vamos para puxar? Ah, ele vamos para minha sai. Mas não precisa, não cara vamos botar. Ai. Só para dar puxa, essa que urda raia, que você olha ninguém. What's for me? Makazi kanzi makaona soda richimbo richitika. Kuti chi? Ndiye zindikacho. Zipa zona Makaona bawo richimwa. Ai, ndo vulera champora tusagirwa ningange. Wabanga unanga chinyolowesa. Kuzo ndaisho toro zito zizvi. Chipata huko. Anzani? Sean Paul. Antaula. Unonzi. Alo antaula. Sean Pan. Unonza. Sean baby. Champagne. Asikundizwa. Yoma champagne atia. Sean Paul joined us for this. Olha, pai. Ugoziwa zvi. Ebane. Irombela. Anonzwa atauri. Azvanzi yangu. So guys, with the people, svaravira zvira zvedu zvangenga hidringira right tapedza kudya vanhu vapuwa madhiringi zvezvi vanhu vakupanana magwinya saka utora kuti ini ndatora kuvhidhiyo ndatoroza magwinya mangu ichi ndo chikafu chedu chasara muzuva ranhasi hupfu nehupfu hune imwe shuga but shuga gogomavhara zvinhu ndikuita basa iri ndo shuga yasara muzuva ranhasi iyi then asi but haisiyo yatakatenga because tazopinda mune shuga yevana yatatikapiwa kuti tivape haisi inga isiri yepanapa yapera so tedu ndo iyo mafuta edu ayo ndo zvashanda muzuva ranhasi in case vamwe vanogona kuti maybe mune muchitenga muchisaplya zvinhu zvakawandisa zvainge zvatoshotera hamozviona izvikumbo zvirimomo idhiringi rangu ranga nditomwa ndatorobho ibanga zvichazorekereka toda kuinda uko torisaaizibatizigunozvi yai hayani apera ndinondomanyira mikrofoni guys ndofarira magwinya ndofarira magwinya ese ndinyegokamonezvazvikomana saka nefa dhasi pashiya ina kunopa yakere ndakunopa vasikana vaya ndatovatorera zvisikana zvipirizvi ega nezvivadha achapinda unopa mama vatorera matorera nefa tichete saka hatimupiwa iwedzireyo 1 gumi
zvinhu zvekudhava hanzi zvivana vanenge vasiri patofu indaba rafamba zvakanaka akadhava gogo zvafamba mushe maiguru vaindepiko gogo maiguru vaindepiko nhasi vari kungodisapia asivatoenda maiguru mboyai kunovo mbotaurawo mashoko ekutenda vembotendawo kuti totendawo muchitenda community toda kuti ndimutenda dii motenda community yenyu yechabhiri iyi ari kubatsira kuti vana vange vachiwana imba nezvitina zvaizvituba kuti vanhu vese varikungobva kumba kwavo vachiva chibatsira mosanganisira nevhengenyaya zvina basa motenda vari kuti pafuto chitaurei rikoliwa vatu vadhorutusa voripala varutera uri mushuma po ruchimbire wa zvidhina nichisiya mishuma ivewo nichidhorutusa navewo noripapo zvikafu vorikoliwa votuso tatenda gogo vacho hamene kuti vaenda kupi gogo nemangwana mdzinde futi mutipatsire gogo vatosunda bhara vari kundo maneta rikotenda vatu note nodoritusa rikotenda uri vatu note ngoni na mbavelelori vana vawane vafateliwe zvifato amen rikoliwa vatu namachero nofura rofura rolana makuu ndimagwinya dzidhiringi supa zvibrendi tinotenda we madhiringi api ndikuuya ndakapedza basa madhiringi todya magwinya todya brendi tamwa masupa tamwa kudhakwa streki todhakwa gogo avadhaki vanonyepa uya kuriyo kuti one chadei kuzvidhini bhodho rangu iyo guys pabhodho pangu apo gogo gogo ndakuti gogo maiguru nditaisirewo bhodho rangu iro bhodho maiguru akuya kuzvidhini right kuzvitina ndo kwatiri kunoku izvi ndo zvitina zvezuva ranhasi zvitina izvi zvi ndo zvaiswa muzuva ranhasi izvi saka I think zvitina zve2 marooms edu zvakwana 2 mabedrooms so I'm still thinking kuti toita nekavheranda here bude so nice madhoo itai panze obviously because nefati haakwanisi kupinda nepakati pevasikana padhorawo dhorawo so madhoo zedu anenge ari kunze but hatisi kuda kuita ingori plain flat hatisi kuda izvozvo toda kuti iite ine kavheranda ibude zvakanaka saka definitely mabhikisedi inenge ndo 115 akakura that's the advantage then kana iri kitchen taakumirira kuti tinzwe kuti zvichafamba sei vanhu vari kufarira kusasukure uku saka ndo zviripo izvo zvamukona zvakaungana izvo zvamirira kutsva izvi taakumirira tione kuti zvichafamba sei but at the end of the day tokutendai mashemarines for the people. I'm so excited ndikuwa kufara zvinhu zvedu zvabuda zvakanaka inini musikana wemagwinya I'm here Gwinya brand ambassador, how are you? I'm enjoying myself in Birdbridge, Chabili community. Hashtag Gwinya, hashtag flower in the east. No, how guys, so now I'm waiting for the last person or the last group of people. Tiro dinner, zvekitchen. I'm sure kuti zvisina kuwanda sezvizvi zvinongoitika for one day. It's a simple kitchen yatata ineka iri flat as soon as around inozoti costira because roofing yacho inodhura. Saka changoita a simple ka flat kekuti vakwanise kuwana pekubikira. Vasabikira pashe like right now tikubikira pashe. Kuti bikire matiri kuvata hazviiti saka ndosaka pakawana munhu akakwanisa kuti ko hazviite utitite kitchen so maybe changotsvaga futi another day kana food ikangoyauya then tongoona kuti pongouya vanhu voita sei vongorova zvitina zvicho. I think something like this zvinongokwana tokutenda ndikutadza kutenda kabhiko ndakabata magwinya tokutenda isingaiti mashemarines keep supporting vana vedu vari kuchabhili
zvese zviri kufamba zvakanaka zviri kuita saka ni I think maybe by tomorrow or the day after tomorrow tita kuupdate yekuti kumaterial tava nechii and also definitely kunokuti tidawo vanhu nemorari team rangu randoshanda navo muchazoona kuti ndiani ari kuuya kuno zvakare. We are not yet sure kuti ndisekuru Bensonzo here kana kuti ndibabatanya. I think they also have to swap so that vamwe vakambouya vamwe vambosara vamwe vachidero but overall zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka kuno kuchabhili ndo hwakufara nekubatana kwavakaita nokuchabhili Bait Bridge nesupport yamuri kutipawo kuBait Bridge ikoko nevamwe vari abroad nevari muno muZimbabwe tozvitenda rambai muchiti support zvakare izvozvo. Cheers, bye bye.